Hama dzangu, handinamboziva kuti rimwe zuva nerimwe gore nedzimwe nguva zvinyadzi zvichapiwa zita rekunzi content. Handina kuziva kuti nerimwe ramazuva pride ichamuka ichinzi self esteem. Handina kumboziva nerimwe ramazuva kuti vazhinji vanorasha unhu vachamuka vachinzi nechirungu macontent creators. Handambozvifungira kuti nerimwe ramazuva vanhu vatinotevedzera vachirasa unhu vachiita sekunge their mental capacities are now in exile, tichatomuka tichivadaidza kunzi macelebrity. Handambozviziva izvozvenyu. Handambozviziva kuti nemakudzigwa takaikwa tichikudza hama neshamwari, tichifuka jira 1, tichidla pamwe chete. Handakumboziva kuti rimwe zuva kuchamuka kuna anonzi matoxic relatives. Handambozviziva izvozvenyu kuti zvinhu zvichachinja kudero. Handambozviziva kuti mukutambura taiva takabatana asi mukushayiwa toparadzana. Handambozviziva kuti nerimwe ramazuva zvichamuka zvidaro. Ndaisatozviziva ini nerimwe ramazuva kuti zvinhu zvichachinja kudai so, zvekuti chero nekupa basa rose rose rapuwa mwana richamuka ratumidzwa nechirungu kunzi physical abuse. Handambozviziva. Ende handambozviziva kuti vanhu vekuchechi vachatadza kuziva mutsauko wemanzi awo inonzi reprimanding nejudging. Chose ukada kuzama kutsiura munhu wekuchechi anokudza kuti you are now becoming holier than thou, kana kuudza kuti stop judging me. Handina kumbozviziva kuti zvichamuka zvichidereni. Handina kumbozviziva ini kuti vataiti vana bamunini, vataiti vana baba, zvisinei kuti vakuru here baba vacho kana kuti vadiki kuna baba wako, taingovati vana baba. But ndakatozomuka ndavanzwa kunzi vakunzi mauncles, vana uncle. Handina kumbozviziva ini kuti vana vevanenge navana mama vedu, vana sisi nana bhudhi, rimwe ramazuva tichatovamukawo tichivati makazini. Handambozviziva kuti zvinhu zvichachinja kuderini. Chokwadi handina kumbozviziva. Kudavo vanhu vakandibetsera, but ininika handina kumbozviziva kuti zvinhu zvose zvichachinja kusvika ipapa. Handambotozviziva ini kuti nerimwe ramazuva taiti kana munhu wana ari mutauni, ari ane imba, tose taizara ikoko. But handambozviziva kuti munhu anogona kuita dzimba 6-7 mutauni dzichitogara vafundisi nedzimwe hama dzekuchechi, but dzake dzeropa. Izvozvo handina kana kumbotozvifungira kuti shuwa nerimwe ramazuva zvichatoitika. Handambozviziva ini kuti wakafirira kuchengeta munhu afigwa nevabereki anobva atonyora pastatus kuti zvakaoma kufirwa namai. Handambozviziva kuti nherera dzose dzikatsiurwa hadzitsiuriki, dzinobva dzati makutondiabhusa, dai mai vangu varipo musingandidai, emotional. Handambozviziva kuti mashoko ose awo ndokwazvichasvika. Shuwa vedu weka idondibetseraiwo mundionese. Handina kumbozviziva kuti ndozvazvichaita. Ndaisatozviziva. Kuda kutobetsegwawo nemwe. Ndaisatozviziva ndokwazvichasvika.